Amai Kumalo, amai Kumalo, handidi kutaura nemi. Mombe dzenyu dzapedza munda wangu. Inkomo? Yes, mombe. Hayi, inkomo zethu besisesibayeni khathesi khathesi la. Asi vaisati vati kuita sei? Kanti baba, inkomo ziphume nini esibayeni? Mombe dzenyu dzapwanya dzikapinda mumunda medu dzikapedza chikafu chese. Chibage chese kudyiwa chese. Chese. Besikhona esibayeni khathesi khathesi so. Saka muri kufunga kuti handizive mombe dzenyu manje? Ndiri munyowani yekusaziva mombe dzenyu ndedzipi. So lithini manje? Ndiri kuda masaga mairi izvozvi. Zidla indawo engakanani? Ndati ndiri kuda masaga mairi. Hayi, phendula engubuzayo. Ngithi zidla indawo engakanani? Ah, ndima yese yadyiwa. Asihambeni emasimini siyebona So lifuna ukuphila lathi nini anti? Tipei chibage chedu. Ngithi lifuna ukuphila ngathi anti? Yeah. Piligati, piligati. Saka muri kufunga kuti kunyepera? So zwana. Nxa lifuna ukuphila ngathi. Hayi, baphi isaka lakho isaka lakho. Eye. Alright, sicela lisenzele one saka alright. Thina siza Muri kuti nonotsa kani? Vanike. Tipei, tipei, tipei. Tipei tiuda kuenda. Baba, angikwanisi mina ukulithwala ngedwa. Ndipei nditore ndega. Ndipei ndinotora ndega. Umsaka, umsaka, Bataya. Bataya. Aiwa ka amai mwana ngatidai soka. Ndazvinzwisisa ka ichi chibage ngachichisarisa. Kusara kana usingadi kutakura ndotora bhara. Baba Chihombo, litshone njani? Hey, ungabatshonisi laba bantu manje. Sorry baba mistake. Eh? Mistake yokuthini? Kuyini okuthiwa i-mistake? Uyezwa ukuthi khathesi thina thina sesifuna inkomo ezimbili. Ye, ngoba inkomo yami beyinjani baba? Inkomo ibile umfana ugamula inkomo elebele. Aita sei? Ulizwile. Manje mina ngifuna inkomo ezimbili. Ngimbambe ku position. Kuiwe naiwe? Sorry baba. Watemereka ng'ombe yewani iwewe? Ugamula inkomo elebele. Atema ng'ombe yewani ko? Koinda. Asi newe unotiparireko kudari naiwe. Wati waita sei unombozviitireko? Wena naiwe? mama phakamisa ikhanda mani. Hani ngobuchina ekuseni. Baba, ndokumbira ruregerero mufungi. Mugoni wepwere ndiye asina. Uyu mwana uyu kauyu. Ah. Ha. Sondela ngapha. Uregerero, uregerero kuthini? Inhliziyo yami ibuhlungu. Mina ngisafuna ukuba lapha mina. Kanti uthini? Uthi senzeni? Zwana nakho. Sibayekele nje banjalo. Hayi. Kusasa basenze okukhulu lapha. Abantu bayasibulala lapha. Hayi. Zwana. Lalela. Ah, Bazagcina babulala thina. Ah, Zwana nilalela. Ngicela unilalele anti. Sorry mama mistake. Iwewe. Right. Li, li, Shut up. Shut up. Sorry baba mistake. Shut up. likhuzo umntaneni lo. Lani lizibeka amakhwapha futhi. Zvinoitwa nevana baba. Ah, unotoshaya kuti zvabva ne. Ah, Hayi, nakhuma la samba. Gogogoi. Gogogoi. Yebo. Eh. Maswera sei kwakumara? Uright. Ah, kwakanaka baba. Nakhuma la. Akumbone, akubuye umbone simhlole lapha. Kanti imhlobo bani nina le? Liphendukelele lo mumbu lo. Mina ngiwufuni. Ngowani? Ah, munozazi. Ngiyamangala lami. Inzwai mama, zvaitika ndezvekuti hatindi tikungonzwa urombo pane zvaitika. I'm so sorry. Tangoti regai tidzokere nechibage mushandise zvenyu mufunge. Lithi lifuna ukusibisela umumbu lo. Umumbu eliwuthathe ekuseni. Seliwubisela. Liwufakeni. Nakhuma. Hayi, anti uyakhumbula ukuthi ubaba lo ukwafika lapha ngathi ekuseni kwabana esithi yena hayi mama sicela siwuchiye umumbu lo. Ye baba, ubaba lokhu ukhulumile. Hayi. Bathe kucineni uyenzeni? Hayi asibazwile. Uyenzeni ubaba khona lo ekuseni? Sebezibeka amakhwapha. Hayi baba khona lokho ngiyakuzwa kodwa mina ngisafuna ukuphila. Njengogogo lo, ugogo lo mina ngimthembi baba siyafa lapha ngababuyele lo mumbu wabo. Musambotye kani mama. Hayi asizibeka amakhwapha.